There is a leaked telephone conversation inoona kuyatemba Mliswa panguva ino. Panapa there is a series yema-conversations aMliswa ari kuonekwa kunzi Temba Mliswa vanhu vari kumufonera achiita mafone calls navo and the likes ndo vanhu vari against him, just because how come kuti a person or an individual anoonekwa kunzi is an ally to yourself anokufonera but at the same time achikurekodha, after mapedza conversation anolikisa that audio. Zvanave namashoko ari kubuda panapa, vana Mliswa vachihumana zvavo panguva ino. Chokwadi chibuda pachena ndobva subscribe like on the bell icon. Kozwa inobuda nyora chiti no coup that is coming. The military is supporting Dr. Kuda Kwashetagurei. Chiwenga ari kunyeperwa nemukadzi wake. In military, kana wabvisa uniform zvatopera, we now have new command, said Honorable Mliswa in a telephone conversation. He was recorded by Agrippa Popela Masiakurima. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kunzi Temba Mliswa orasiswa. Panguva ino ari kuona kuti there is a series yema-recordings aari kurekodhewa zvinyazobuda pachena kuti Temba Mliswa vanhu vaari kutemba navo the ruling party ZANU-PF, those people they are just against him. Ndo vanhu vachinyaso kuplota his downfall, ndo vachanyaso kuplota kusakatika kwake, just because they are just using him as a dummy kuti anouya achinota paataka general the ruling party ZANU-PF. But zvinhu zvikangokala kana zvikabigfire, the blame yese iri kudzokera kuna Temba Mliswa. Imbotidza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Apa pina comment section medu mutidze mafunguro enyu, musana subscribe or like, hit on the bell icon.